Mr. Shegu. Okay. I want to put it mukandiona ndine msikana nerudo hatina kufitana. I want to put it mukandiona ndichitaimira ndinenge ndava kuvarairwa. I want to put it tora isha mumukonpura saita zvekuda kunditsura. I want to put it zverudo izvi ndezvekusvava zverudo izvi ndezvekusvava. I want to put it ndogara ndichingosiwa kuchema kunge pafiwa. I want to put it apa ndimbodiwa handinongodyiwa. I want to put it zverudo ndezvanamaititiana levels nanashashiri. I want to put it ndoda kuti mundima oyo vanotitsamwisa maivaro nedhuku manje kunoti notovaonesa chitsvuku anti maivaro vahembe manje kunoti novaverengesa mabhuku. Saiza panhava vanoda kusaiza vanoda kusaiza panhava vanoda kusaiza. We lay a Bingu Felix Studios. Pick up yourself. Elder Bingu. Yes, sir. Pobga on the place. Yes, sir. Chungoma na chakatora kapi. Yeah, man.